It is a guy for the people. Ona ini nasi ndini musikana wabasa wamaisimba vanhu vajesu vari kubuda kubva kushoka kusvika pasi. Tarirai moni. Ona imaisimba vakablesswa shangu idzi. Hoi ndanzi nhasi ndamboyekera. Ora tine matching belts from Musuya each. Muri kuenda makadai. Maisimba for the people. Saka guys, ona ini musikana wabasa pano pamba ndini wakachena ini ndine mapushi iwo ndio chatirwa nechandewe. So mina ndapfeka like ini ndainzi vanhu vasaka tanzi dresser nabasa because ndaiti ina hangu madresser handina ende batai pamaisimba. So takazosangana nemushemari endibatsira papa wandaitaura nezuro I think muvoice over handina kutozombonopenderesa ikira because tangoti kuzopenderesa kukutoekera ndo mucheka wangu ushu wamukuona ushu ndakautengerwa nemushemari nanaenda kuchechi kwana maisimba ndiye akanditengera zuro. Saka ndakamuti ndosunga sei but akanditengera ne-t-shirt manje tone t-shirt first yenyu makatora yangu ishi zvitsva handimozviona from the shop iyoyo mozosiya. So nenhau yakuti nini kune makore asingaiti nhasi saka ndamboirikidza because ii kana ndatya chando kuti nyangwe ndisingadi kupfeka juice but ndichidzigwa. Saka indo t-shirt yaiti unogona kuzotsvaga but akazondiblessa nayo t-shirt yacho but chiona kuti ndozopfeka sei uzama kuti because hazviiti kuti upfeke futi isina siketi. Saka ndosakangona kuti ndapfeka ndakadai then iri Zambia handizivi kuti ndaimubvunza ndosunga sei. Ndosunga ndakadai here mosunga sei kuti mosunga makadai odai muri muzasi chirega ndidai because harifaniri kunzvenjera pasi. Saka rakasunga seZambia dai ndizvo. Saka umma ndakapeta ngamende guys saka tirega ndikuratidzei muchiona madzimai Sharon vanoti mutendi hanzi kwavo ukoko akubviswi shangu ako saka da utsvaga zvimatenesi zvangu handasina matenesi aisimba ndohekera mumunda weide abati boni mutambo uyekokotonda maisimba wakachena guys ndo hekera rangu iri. Saka ndamechesewa nemushemari yeni ushu taingofamba achidonha idzodzo tambo dziri kuzvuvika wena taitakangoziva takateerera zvakataurwa newe akati ndai munosonesa kumupendero akaramba akati time yacho futi yaisingachaiti. Saka ndakati ndosunga sezviya zvazvezvebleki izvi zvikapera apa ndipo pasenda wani kandidai uko kuita suri. Saka hii dhukwi handizivi manje ndini guys ndiri mutendi ndikwidza vakandifita here maisimba musangondisegerera asa zvinondifita ke munodai kuti mudi ndazvishinyoko handibvudza rifanira kubuda begai ndidai yekera zvishambo izvi bata apa iwe because ini ndakati hangu ndakavhunza mutendi ushu ndikati lesei hangu ini ndisingadi kuti ndasvika wozonzi omucheka womumwe munhu izvozvo izvo ndio zvandanga ndisingadi ndikasika zvofamba sei
akati zvakanaka kana usingadi ndo patikazoenda uku kunotsvaga then zvekuzonzi dhuku yemunhu inangu handisi kuti ndikuzvisvora but I feel like kuchechi uku idhuku yemunhuwo iyoyo yaanga akatosungotondipawo pamwe nezodzo rakewo saka handizodi kutora zodzo remumwe munhu ndo pandakati ndoda kuti ndinge ndine dhimoni rangu rinenge rakagarawo pandiri richipedzerana neni right mutambo uye watanga mutambo right matenesi ndo ashota so ndoda kuzozviona kuti kanibozama kudai ndoda kuzozviona kuti zvabuda sei guys for the people handi kuzonyanya kuzvisungisa kunorwadza musoro zvabuda ivi ndimachena zvinhu zvionere mumagirazi endi zvirisei ndifana kunyanya kusungira yabuda here nai baba yekera ndizimbozvionera pagirazi apa sorry 1 second idzishenda nhasi dzinozara pachechi aiwa ndakangopetesa so guys for the people this is me ndini ndakuda kuti ndiende kuchechi mutambo uye watanga mutambo uye mutambo uye watanga mutambo uye mutambo uye watanga so ndizvozvo guys mukazondiona kusondoshinda chiteera ndizege ndakade hatina kupenderezo right maisimba indai pana maisimba wataure tinzi taurai mukasa ikoko tombenda nasi sikuchechi tikodzoka tose vambonoona kwandonamata right kana vazvifarira vototendokeko votosiya kuroma so guys for the people apa dumbu rangu nhasi riri flat base mbozvona handazi dumbu nhasi chechi yakanaka dumbu rabva rainda so guys for the people this is me ndakuenda kusvondo ndichiri kufunga ndinotsvaga zvimatenesi here kaundorega saka because kune mavhu humwa ndosada kutsvaga chinhu chekuti tigarire muikira ko chitende chebhulu chedu chechi hachigariki chatakacheka pape hachitendegwi vana vanogara paipa maplastiki rekava pamazambia saka icho hachitendegwi here chebhulu chatakacheka chitoko che tende rudziko yo chiya chatakacheka chebhulu apapa tende izeresa adzotendekwa sesa chitore icho chocho tonowadzira icho tondozogara tendekwa chaizvo ini zvandoziva zvese totendekwa because mana kunotsvaga tongo ndinogara pam ndonotisikwadzira futi zambia pasi tofunya hedu tisei chechi yopindwa unombofunya seri vanotandavara icho chachina mbonyanya kukura icho chitoko but hati pamwando manje because iro rinogamwa mando pasi apa ndozoisa zambia rangu pasi ndoripeta ndogara hamozviona so guys for the people ndaudandawo chechi zvandakangoitawo madzimai vakanaka mutambo uye watanga mutambo uye mutambo uye watanga mutambo mutambo uye watanga mutambo baba dhibhoni mutambo uye watanga mutambo mutambo uye watanga mutambo uye watanga mutambo mutambo uye watanga mutambo ndinakanyire muimbiri jehovha mutambo uye watanga mutambo uye mutambo uye watanga mutambo guys regai tide kusonda tinoshumira jehovha musi kwedenga titenda imba yakapera zvakanaka timbononakirwa kuchechi because hatina zvatiri kuita ndakamirira washo kuti asvike ndakatomuzani chamboenda kusondo iwo pauchasvika ndendabuda mozotiona tadzoka. Will tell you, I'm going to tell you, as I'm praying in the name of Jesus. Inini mwari anditi kunyebera vanhu vamani bashimira. Chinhu chandisinganyanya kuzodira kunyanya kurara kushechi stereki dzinoprofitwa naye kuti zvokudanidzirwa pakazara vanhu kunzi prophecy ndinohwa kusvoda ndonzi spiritual husband. Ai kunzi you spiritual husband iwe ndiwo uri kukoresa mwana kuti awanikwe spiritual husband. I feel so
humiliated pakazara vanhu. Hamuzviona ndine ndichida kuti ndiudzwe iri secret zvokuti ndiudzwe unzi une spiritual husband pakazara gungano. Jehovha ko kana paripo pane munhu wandapenyegwa naye ndichitarisa nesoro kadaiwo indonzi une spiritual husband unozondida iri munhu iyeye. Hamuzviona pamwe ndienda kuita action ndichiti ndiri action ndiri madzimai kandiri kuda kuti pamwe ndiwane umutendi zvinhu zvangu zvinde zvakanaka ndonzi ndina spiritual husband. Izvozvo zvoga ndo zvandinonzvengera chechi, izvozvo zvoga, nothing else. Ndonzvenga izvozvo maisimba mazvona. Ndikoti muredzi wangu wehove ndinenda tosvika ndoti muredzi uyu ndichi maisimba wanakirwa tinonamatira muredzi wehove nhasizvo. Maisimba pamuchakumbira chikumbiro ndoda kuti mukumbire kuti ndoda kuti sisi vangu vawane muredzi wehove mazviwa handika ndotorevesa handirevi nhemapo pano ndimi muchatondibatsira munamato inenge inosvika mundikumbirire kuti nyange mukanzi pamutsetse mundikumbirire kuna mufundisi kuti ndoda kuti chero ini ndinozozvoda imi munonditaurira ndimi shamwari yangu moti ndoda kuti sisi chero vanga vachindivakira pamba apa vachitungamirwa nemashemariyeni vawane muredzi wehove paigore rinouya mazviwaka zvimondikangangwa zvinhu zvakaita zvanga asati zvaita vasikana guys chirega tindi kapindi chipegai mabhegi enyu tindi